Radio 54, Radio 54, Radio Africa, Radio Africa, African Panorama, the station in action for the nations of Africa, broadcasting in all African languages, from Cape to Cairo. Ladies and gentlemen, welcome to the tunnel. I'm your DJ. Yes. The best hit music every time you turn us on. Every time you turn us on, there's another hit song coming on. You're jamming with the hottest DJ. Shikewo, dakata kura soka.
kubva paalbum rakanziro gogogoi pano. That's Maile Munu yeukaiwasha naika nekamba kanonziko gogogoi pano inova yoka title track right. Ndasvika naika gogogoi pano pachinhu chevanhu naika ndauya nacho chirongwa Dzichangoburwa exposing the hidden talent. Ndigamuchireiwo kani ndigamuchireiwo. Ndasvika naika chebotso pfacha pachinhu chevanhu makadi ndinogamuchirai nemufaro pano kapachinhu chevanhu makadi ndinotenda kuti muri munyasha, ndinotenda kuti makachengetedzeka naika ranga riri seisvondo renyu uye ndinotenda kuti muri kufara naika. Thank you so much for tuning in pa Radio 54 African Panorama. Share the link is www.radio54africanpanorama.com. Share the link. Ziri kufamba here, ziri say makadi. Welcome to Dzichangoburwa. DJ TC is my name, broadcasting live from Divdo Studios in Cape Town, South Africa. Kukwazisa kama broadcasters ose pano pa Radio 54 African Panorama vari kubata basa. Aiwa zviri kufamba tiri kuzviona naika DJ Munya Bamdike makadi zviri kufamba here. Thank you so much nebasa ramuri kuramba muchibata naika muchititandadza pano pachinhu chevanhu. DJ Nkosimi zviri kufamba here. How is Australia? Mararamba chikuitira zvakanaka naika vanzvadzi vangu Dr. B Mambo Kadzi pa Botswana apo. Thank you so much nebasara muri kubata naika Frank Nyamukuta the dealer. Thank you so much my brother. Thank you so much George Chikore. Zviri kufamba here zviri sei tinotenda kuti muri munyasha muri kuchengetedzwa naika Black Queen S my sister. Thank you so much nesupport yenyu naika nebasara muri kubata naika avaka the queen of the airwaves. Thank you so much nebasara muri kuramba muchibata pano pachinhu chevanhu naika Frank Nyamukuta. How are you my brother? Zviri kufamba here. Thank you so much. Ino kuchika kuripo. Thank you so much. DJ Sianda. Thank you so much. Thank you so much my brother. I miss your voice naika. Thank you so much. Lisa masite mareo kwanya mariwata. Teteve bendi, teteve chinu makadi. How's Mauritius? Thank you so much. Tukuri say tuvana tukwedu ndinotenda kuti tukwakachengetedzeka naika. Right. Ragandi furembere kandiko seninika Eric Knight the General, Chipoko cha usiku the Night Rider, Airwaves Commander, Ziri Say, Vakurume Bendi, Makadi. Thank you so much for this great opportunity. Yamunotipa kakutitiwa nikaka, Tiripano Panchinu Chevanu, Tichitanda Zanaka Neva Tereri Varizive Chinu, Iowa Tinotenda Naika, Maramba Chubichetai, Maramba Chubitera Dafu. Thank you so much, Pastor Weston, Zirigo Fambere, Muranda wa Jehovah, Zirigo Fambere. Tinotenda kuti makachengetedza ikaikoko my brother Pastor Steve. Inoda kuti Pastor Steve muno wamwari makadi mukoma wangu. Thank you so much. It has been a long time sina kunzwa kubva kwamuri naika zviri sei tinotenda kuti makachengetedzeka zvekare naika. Thank you so much nebasa ramuri kubata pano kapachinhu chevanhu. Alright, the principal Misho Jambo zviri kufamba here zviri sei. Aiwa tinotenda kuti muri kuti tandadza ndakanzwa show yenyu recently yange sina kumira zvakanaka naika. Thank you so much. Ngazvirambe zvakadaro. Violence mukoma wangu chirandu. How are you? Zviri kufambera. How is Harare in Zimbabwe? Ndinotenda kuti uriko, ndinotenda kuti uri munyasha, ndinotenda kuti wakateerera naika. We love you so much and I myself personally I'm missing you naika. And ndinotenda kuti very soon I'll be hearing from you. Ndasuwa violence naika pachinhu chevanhu.
Matarenda Shumba, the next president. How are you? How are you? Thank you so much. Neshow yenyu aiwa munotikomborera mfunge atinodzidza zvakawanda kubva kushow yenyu. Thank you so much. Thank you so much. Ngazirambe zvakadaro Mwari vachingoramba vachingodurura wisdom naika vanzadzi vangu koni. Thank you so much. Thank you so much. How are you? Kurisei ikoko. Princess Savannah, DJ Savannah, how are you? Thank you so much. Thank you so much. Nebasa ramurku bata naika. Vabati vema dex pano kapa chinu chevano naika. Vanoti kana vari bata deki vachibata chinu ichi. Vanachibata kuti dzidzi naika. Tiri kuitirwa nyasha pano pa chinu chevano 2023. Atisizodzosera tsvimbo kumashure kana kuti godo rabata kumeso naika. Tiri kuti fire. Right, topfurira mberi nechirongwa Dzichangoburwa ndivanzvadzi vangu kavanoti vaivo Yurita Juru hanzi kumawere nyika yananga kumawere. Tarira zviri kuitika mukati menyika naika. Vamwe vari kutengesa vana, vari kubhinya vana, zvakawanda zviri kuitika naika. Nyika yaende kumawere. That's Yurita Juru featuring Dzichangoburwa and Jefferson Mbiriri. Nyika yoenda kumawere mufunge zvamuri kungoona zviri kuitika munyika aiwa hazvina kumira zvakanaka. Zvine zvazvinoreva mufunge. Vanhu havachatya kutadza, havachatya kutadzira Mwari, havachatya kuita zvakaipa mufunge. Vamwe vari kubhinya, vamwe vari kuuraya, vamwe vari kurepa. A lot of things has been happening. So zvine zvazvinoreva mufunge. Vamwe vari kutengesa vana for my businesses, vari kuchekeresa, vamwe vari kubata zvikwambo. Zvakawanda zviri kuitika mufunge. Vana vari kudyiwa. Zvakawanda zviri kuitika. Ishe Jesu vari kudzoka mufunge. That's Yurita Juru kubva pa single track yake ya 2022 vari best muno muSouth Africa vachiti pakambo kawo featuring Jefferson Mbiriri na Dzichangoburwa. Chino achingave chinu naika teka sataura mazosa. Thank you so much pa Radio 54 WhatsApp platform. Thank you so much for your support. Zviri kufamba here mazosa zviri sei Patson Benny vatsigiri vakuru vechinu chevanhu naika. Thank you so much. Mwararamba chikuitira zvakanaka naika. Ngarirambe richifamba shoko ka vazive kuti kune chinu naika. Magi Mukaranga, how are you? Thank you so much. Kurisei ikoko tinotonda kuti makachengetedzeka naika. Mwararamba chikuitira zvakanaka naika.
Janzi Jabinos Zingori. Yes, vatsigiri vechino naika makadi klopas mudzengerere. Makadi tinotenda basara muri kubata muchitidzigira naika chilengwa ngulube mwararamba chikuitere zvakanaka. Thank you so much nekutidzigira kapano pachinu chevanhu naika. Thank you so much Sefarai. How are you? Sefarai Marumani makadi tinokukwazisa pano pachinu chevanhu. We appreciate you so much. Mwararamba chikuitere zvakanaka. Dubelenda Henry, my brother, how are you? Mwararamba chikuitere zvakanaka naika. Mwararamba mchungotitsigiraka. Share the link is www.radio54 African Panorama naika. Basa ramba chifurira mberi. Andisingakamwe zvekare ka Peter Sunday makadi. Thank you so much. Nebasa ramunobata kamuchititsigira naika pano pachinu chevanhu pasina imimika apana isusu mufunge humbanesi makadi vanzvadzi makadi zviri kufamba here atinotonda kuti makachengetedze naika. Christian Kapesi, how are you? Thank you so much. Nebasa ramunobata pano pachinu chevanhu naika. Thank you so much. Eva Smart, Baba K, Anzi Baba Karoni. Yes. Zviri kufamba here rambai muchipfurira mberi nekutsigira kachinu chevanhu nomusa Dibora Lupepe. Thank you so much. Ngazvirambe zvakadaro. Fatima, thank you so much. Ngazvirambe zvakadaro. Munyaradzi Sibanda, thank you so much my brother. How is UK? Tinotenda zviri kufamba. Magic Jela. Aiwa vanzadzi tinotenda nebasa ramunobata nokutitsigira pano pachinu chevanhu naika. We appreciate you so much. Mwari vanoramba vachitichengeta naika. Anzisiya zvakaipa mufunge. Aiwa nekuda kwenguva yedu gratipfurire mberika nechirongwa chedu chezuva ranhasi naika. Mufungeka inyasha dzatawaniswa to say kunge tiri pano kamuzuva ranhasi pachinu chevanhu mufunge paRadio 54 African Panorama. Zvichidaro vamwe vari kugomera izvezvi vari kurwadziwa vari pamubhedha mufunge. Zvichida vamwe vari kutofema mweya wokupedzesera mufunge. Hazvina kumira zvakanaka asi tinongoti kune varasikirwa nehama aiwa nyaradzwai nedenga naika. Mwari ngavakunyaradzei mufunge. Inguva yacho mufunge inosvika pamunhu wese, zvinowanika pavanhu vese. Inguva yedu tese aiwa ibhandiri riri kufamba naika. Rimwe remazuva mufunge tichasangana by the grace of God. Asi panguva ino tinoti aiwa inyasha dzaMwari dzatiwanisa kunge tiri pano pachinhu chevanhu. Tarira zvakawanda zvawakabviswa mazviri naMwari mufunge. Chingotenda kuti inyasha naika. Mwari vakakuturura mumatope, Mwari vakakuyambutsa, Mwari vakakubvisa, Mwari vakakuyambutsa naika. Ngatingotenda Mwari. That's adechifamba nyasha dzakandiwana. Be blessed. Ini
zvakawanda zvizhinji zvinoita kuti ndide song yemufunge inondirangaridza ruoko rwaMwari naye kakubata kwaMwari kunoshamisa mufunge. There was one time yandakabatwa neCovid-19 ndikarwara for a month and a half, usingakwanise kufamba, ndisingakwanise kana kuita anything mufunge, but Mwari vakandiporesa, Mwari vakanditsera zvakanaka mufunge. Varipo vamwe vakatisiya nekuda kwechirwere cheCovid-19, asi today we are here, we're celebrating life. Not kuti takangwara kana kuti takapenga stereki mufunge. It was only by the grace of God. Mwari vakangoona zvakakodzera kutipa mumwe mukana mufunge wekurarama naye. Ndosaka tichidokwairira kusevha Mwari, ndosaka tichidokwairira kubata basa rake nenzira dzakasiyana siyana. Zvichida uriko une testimony zvakare, aiwa Mwari ngaaramba achikuitira zvakanaka. Pane zvakawanda zvawakabviswa mazviri naMwari zvokuti nanhasi unozvibvunza wega kuti ndine here, ndakararama sei, ndakapabuda sei. Inyasha mufunge, Mwari aramba achikuitira zvakanaka naika. Tinotenda naika, tinotenda nekubata kwaMwari, tinotenda. There was one time zvakare yandakabatwa nematsotsi at gunpoint. Vazhinji mufunge vanotadza kupabuda ipapo, asi inini vakangotora zvavakangotora, yakaiswa kugotsi kuchirohwa nayo pfuti, asi takararama. We survived only by the grace of God. Ndogara ndichitaura inini kuti give God a good reason yekuti urarame. Ipa Mwari chikonzero chakuti vakupe mwe mukana wekurarama. What is it that you are doing in the kingdom of God? What is it that you are doing in the society, in the community? Chinoita kuti urangarirwe. Zvimwe zvinhu zvatinoita mukati muupenyu hwedu ka ma-altars anotirwira mangwana. Kana usingazive izvozvo, kupa chaiko it's an altar yekuti Mwari vanokurangarira nezvayo, kubatsira vanoshaya, kubatsira vanotambudzika, kubatsira the less privileged. It's an altar mufunge yekuti Mwari vanokurangarira kuti nerimwe zuva rakapfuura rakadai wakapa aishaya, wakapa munhu akanga asina chekudya, wakabatsira munhu akanga asina basa. It's an altar mufunge. Izvozvo zvinoita kuti urarame mazuva akawanda naika. So ngatirangarire vatinogarisana navo, ngatirangarire vatinosangana navo, ngatirespectei watinosangana naye. Dzimwe dzenguva tinosangana nema-angels chaiwo and we don't know kuti wasangana ne-angel. Mwari vachazokubvunza kuti wakasangana neni musi wakati, ndikakumbira chekudya hausi hauna kundipa. Uchazobvunza kuti Mwari ndakasangana nemi papi. Uchazobvunza kuti uchiri kuziva here uri muCape Town, uri muSouth Africa, murume akauya achisina chekupfeka, murume akauya achida pekugara. It was me. Mwari vanouya nenzira dzakasiyana mufunge. So we must be careful. Mafambiro edu, magarariro edu, mararamiro edu, ngatizivei kuti Mwari vanongokwanisa kuapia nedzimwe nzira dzakasiyana, uye tinofanira kunge tine spirit of discernment yekuti tizive kuti vanhu vatiri kutaura navo, vatiri kugarisana navo vakamira seive kumabasa chaiko. We must be careful naika, we must be careful. Mwari vanotaura nenzira dzakasiyana, Mwari vanotishanyira nenzira dzakasiyana siyana. Everybody, can I hear you make? Oh, you lift up your voice tonight. Tonight, hallelujah. Come on, somebody. It is because of the love of Jesus that you are here tonight. Hallelujah. The word of God
says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. I believe it tonight that we are here because of the love of Jesus. If you believe in me, I want you to hold the hands of your neighbor and declare together, oh, you are somebody. Ichokwadi inyasha dzake mufunge dzatisanganisa muzuva ranhasi pano pachinhu chevanhu paRadio 54 African Panorama. Muneni wenyika DJTC Dzichangoburwa exposing the hidden talent. Minister Elad Cherai hanzi rudo rwa Jesu mazambara rudo rwa Jesu rwatisanganisa mufunge. Thank you so much for tuning in. Kuna wachangotibata. Welcome to Radio 54 African Panorama. Ukuru wa Mwari, ndiri kuzwa
madzidziro emvura paya basa rakapera mukadzi ndokurwara asikane nyasha dzake tiri pano kupupura testimony testimony bangana nyora magwaro pamusora pesitaraga asine robara Jesu akatima ose pendikera satani kunishumburuza pendikera satani kunipira mtano vaimbi vakasangana naika vakazvidetsa kuti wa Big Sounds Family naika kambo kanonziko matestimony kusanganisira Forget Kuweyo vanzodzi vangu V Musakanye Caroline Muzambi Mathias Mere vakawanda mazita achakunditisa naika si tinotenda kuti basa rakabatwa zvakanaka kambo akanaika makorokoto kambo kanonziko testimony. Ndozvo vanoita mufunge vanotogara vatocalculata kuti panopera nguva yakati negore rakati tsana vanofanira kunge varova pasi asi nekuda kwekuti nyasha dzaMwari dzinotichengetedza mufunge hazviitike mufunge hazviitike variko singazvitenda kuti zvinoitika asi zviriko uri mufunge but kune vanotokwisira expiry date mufunge kuti by this time tsana vanofanira kunge vasisipo sisa vanofanira kunge vasisipo kana kuti marriage inofanira kunge yatoparara vanozviita mufunge zviriko zviri kuitika kuzvitenda kana kusazvitenda it's all up to you naika asi zvinoitika by the grace of God we conquer. Mberi kana chirongwa Dzichangoburwa exposing the hidden talent ndabata inineka Edmo Maunga featuring Praise Govea anzi mirira nguva yako mirira Jehovah aikona kukasika mirira yako nguva inosvika nyangwe zvikaita zviri kunonoka don't give up, keep on holding on, it shall be well with you. Mirira Jehovah, mirira Jehovah, mirira mirira Jehovah, mirira Jehovah, pane nguva yekuchema nenguva yekunyaradzwa pane nguva yekupembera mirira Jehovah nguva ichakwana pane nguva yekuchema nenguva yekunyaradzwa pane nguva yekupembera mirira Jehovah nguva ichakwana.
nguva yekutema munda nenguva yekudyara pane nguva yekukohwa mirira Jehovha nguva ichakwana. Dzimwe nguva mbereko yanonoka mama Yanonoka mirira Jehovha mirira mirira simba idza kamirira hama yangu tava nemufaro ukamirira Jehovha tava nerugare. Mirira mirira iwe mirira nguva ichakwana chete. mirira Jehovha nguva ichakwana Inokwana mirira Jehovha aimborega iwe ungachema zvako munin'ina wangu iwe ungachema zvako hanzvadzi yangu. dzimwe nguva basa ranonoka budi mirira Jehovha anokupa simba idza Ukamirira hama yangu chava nemufaro usingaperi. Mirira iwe chava nerugare rusingaperi. Mwari uyu mirira oh mirira The hottest new music. amanga muchimuziva here Edmo Maunga ari best muno Cape Town zvekare muSouth Africa featuring Praise Govea nekambo kanonziko mirira Jehovha kambo katsakatsa kari kupisa naye ka exposing the hidden talent apano pachinhu chevanhu muneni wenyu ka DJ TC. Thank you so much for tuning in. To those who have just joined us, thank you so much for coming on board. Pembera iwe nakozaita chete. kubaba kubuda kwezuwa shikaba kumira kwaro zitara chiumba rinofanira kurumbidzwa zitara chiumba rinofanira kurumbidzwa. The rising of the sun to its setting, the name of the Lord is to be praised. From the rising of the sun
akasimutizira song entitled Makafanira Rumbidzo. Kambo kaka kanonditira zvakanaka naika makanzwa kekutanga pano pa Radio 54 African Panorama, exposing the hidden talent. Maskara sei, mamuka sei, maneru zviri kufambere zviri sei. Welcome to Dzichangoburwa. Kana mushangotibata naika aiwa musati manonoka mufunge, musati manonoka zvenyu naika tichiri mu first segment. So aiwa tichiripo mufunge, tichiripo naika pachinhu chevanhu muneno weka DJ TC chebutsu. Rising on the sun to 30. The hottest new music. Gona kwenyu mupenyu wangu Mwari noti mbiri kwa murishe ndakaona bata kwenyu mupenyu wangu Mwari noti mbiri kwa murishe ndakaona ukuru wenyu mupenyu wangu Mwari noti mbiri kwa murishe ndakaona kugona kwenyu mupenyu wangu Mwari inoti mbiri kwa murishe saka mbiri nerumbidzo ngazvive kwamuri imimi muchene saka mbiri nerumbidzo ngazvive kwamuri imimi muchene mbiri baba nerumbidzo ngazvive kwamuri imimi muchene mbiri baba nerumbidzo ngazvive kwamuri imimi muchene nikuona ukuru wenyu mupenyu wangu Mwari noti mbiri kwa murishe nikuona kugona kwenyu mupenyu wangu Mwari noti mbiri kwa murishe nikuona kubata kwenyu mupenyu wangu Mwari noti mbiri kwa murishe tiri kuona kunaka kwenyu mupenyu wangu Mwari noti mbiri kwa murishe saka mbiri nerumbidzo ngazvive kwamuri imimi muchene saka mbiri nerumbidzo ngazvive kwamuri imimi muchene mbiri baba nerumbidzo ngazvive kwamuri imimi muchene mbiri baba nerumbidzo ngazvive kwamuri imimi muchene Anitwa eka Matilda Tekesha all the way from the UK. Anzimbiri nerumbidzo naika vanogona naika. What a powerful song, what a powerful voice. Kambo ke kurumbidza musiki naika. Tiri pa Radio 54 African Panorama. Dzichangoburwa kari kupisa ika kakamfunge kari kubvira naika. Kari popa YouTube shungo manya ungonotsvaga Matilda Tekesha unobva wakawana naika. Ndinotenda kuti muri kuchengetedzwa, ndinotenda kuti muri kukomborerwa naika muneno weka DJ TC pachinhu chevanhu.
Alright, topfurira mberi ndakabata inini kambo kamuri kunzwa zvekare kekutanga pano Radio 54 African Panorama, kambo kanonziko wakazvipedza kubva kuna Tariro Muringa, exposing the hidden talent. Listen to this. Wakadanidzira achiti zvapera pamuchinjikwa Jesu wakati zvapera, watisunungura achiti zvapera, wakazvipedza Jesu wakazvipedza, wakadanidzira achiti zvapera pamuchinjikwa Jesu wakati zvapera, watisunungura achiti zvapera, wakazvipedza Jesu wakazvipedza, ndakunzi wenyasha kutukwa kwapera, ndakunzi mupfumi urombo wapera, ndakunzi mufaro kusuwa kwapera, wakazvipedza Jesu wakazvipedza, ndakunzi wenyasha kutukwa kwapera, ndakunzi mupfumi urombo wapera, ndakunzi mufaro kusuwa kwapera, wakazvipedza Jesu wakazvipedza, handisi weshure no, ndiri wemberi, handisiri dofo ndiri shasha, handisiri muswe kwete kani ndiri musoro, wandikundira Jesu wandikundira, ndasunungurwa kuchema kwapera, ndasunungurwa kurwara kwapera, ndakunzi mufaro chete, wandikundira Jesu wandikundira, ndakunzi wolandlord kuroja kwapera, ndakunzi woblessed kushorwa kwapera, ndakunzi wofavor auya favor, ndakunzi wolandlord kuroja kwapera, ndakunzi woblessed kushorwa kwapera, ndakunzi wofavor auya favor. Kana Mwari vakusumudza mufunge zita rinochinja naika, usina chaunenge uinacho, unenge une mazita akawanda, unenge uchipiwa zvokuti rako charo rawakapiwa uchizvarwa rinogona kungokanganwikwa naika, asi unenge une mamwe mazita unenge uchidaidzwa nawo, asi Mwari kana vakushandura, Mwari vakusimudza, unowana zita rakanaka naika, kana zvako zvafaya unogonisa kungodaidzwa kunzi the highly favored one, kana zvako zvafamba unongonzwa kunzi uyu anonzi iye the first not the last, anongonzi the head and not the tail naika. Mazita anongochinja naika. Tiri Radio 54 African Panorama, muneni wenyu DJ TC Dzichangoburwa, exposing the hidden talent of Tariro Muringa, anzi wakazvipedza. What a powerful song with powerful declarations. The hottest new music. Kana mukatisiya
Chinu Chevano, that's Pastor B, featuring ZCC, Midland Stars, Anzi Kunamari. Listen to this. Nziko kuna mwari kudenga kova kuna Pastor B featuring ZCC Midland Stars. Anzi kuna mwari kudenga naika mwari vanoita zvinhu mufunge naika. Thank you so much. Atipfurire mberi kani chirongwa chedu pa Radio 54 African Panorama. Dumisani Nyati and Lufutuko Gospel. Kambo kari kutera kanonziko Bula Mwami. Anzi dzoka ishe. Unanyika mnami uyalila bana bako ubangana unanyika mnami
vete lichikoza kufutula Tanzania gomnami talina fisikwa lichikoza kufutula Tanzania gomnami lichitanda vete lichikoza kufutula Tanzania gomnami talina fisikwa lichikoza kufutula That was Dumsani Nyati and Lufutuko Gospel and Bula Wami. Alright, tupfurira mberi kana chirongwanda bata ininika vanzvadzi vangu vanetwa Benzini ya Shumba and the Friends of Christ. Jesus, I love you. Kambakakarwani msamba we reggae. Welcome to Radio 54 African Panorama. I love you, my Jesus. I love you more than anything in this world. My Jesus, I love you. My Jesus, I love you. My Jesus, I love you more than anything in this world. You didn't choose me to suffer your anger. You didn't choose me to suffer your anger. You didn't choose me to suffer your anger. The hottest new music. Salvation through you, Lord. You didn't choose me to suffer your anger. You didn't choose me to suffer your anger. You didn't choose me to suffer your anger. But to possess salvation through you, Lord. You loved me while I was a sinner. You loved me while I was a sinner. You loved me while I was a sinner. And you died for me. You loved me while I was a sinner. You loved
wonderful. I love you. You're marvelous. I love you. You're wonderful. I love you more than anything in this world. You're wonderful. I love you. You're marvelous. I love you. You're wonderful. I love you more than anything in this world. You love me while I was a sinner. You love me while I was a sinner. You love me while I was a sinner. And you died for me. You love me while I was a sinner. You love me while I was a sinner. You love me while I was a sinner. And you died for me. I love you. I need you. I love you. I need you. I love you. I need you more than anything in this world. I love you. I need you. I love you. I need you. I love you. I need you more than anything in this world. My Savior, you saved me. My Savior, you saved me. My Savior, you saved me. That was Benzimia Shumba and the Friends of Christ. And Jesus, I love you. Ndabata inini seni neli jichipoi. Kamba karonziko pemberera.
kamba kanonziko pemberera makanzwa kekutanga zvekare kapano paRadio 54 African Panorama pachinhu chevanhu into yabantu the People's Radio. Ndikupemberera yawe andindira muse ndikupemberera yawe andindira bo ndikupemberera yawe andindira muse andindira bo andindira muse andindira bo andindira muse Lalelani nansi ndaba. A brand new release. Alright, makorokoto kubna sema legend mutanga chinga azita zekare naika nekamba kanonziko kakulu. Alright, barku mira naika gospel mbira that same legend mutanda chinga for you. Listen to this. Murukanzwa kekutanga naika akakari kupisa ndatenda kuchachura naika akasatika nakatombo buda mufunge makanzwa kekutanga pano pachinhu chevanhu for the first time ever hakuna kwakatikarira akatangira pano pachinhu chevanhu naika. Listen to this. The hottest new music. Zikuru zakadiniwo Zanichona maibesi Werutosi wekukana Zakutosha zakwa maibesi Kana moshatsa Zikuru zakadiniwo Zanichona maibesi Werutosi wekukana The hottest new music. See
pamaiwe musi werutongo kana zakutonga maiwe musi werutongo kana mosatsa tiza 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 chitema tiza maiwe musi werutongo kana zakutonga maiwe musi werutongo kana mosatsa vamwe vachafara That's a brand new track from Sam the Legend. Kamba kanonziko kakulu naika kambaka akasate katumbobuda mfunge ndachachura naika Radio 54 African Panorama Dzichangoburwa mawaniro wanyasha naika makanzo akasate kabuda kandakata kuchachura naika. You are highly favored mfunge. Aiwa, get ready for this song. My manje nenge hapa YouTube almost wonderane video yacho na hanzi kuya naika kuba kuna Sam the Legend naika. Thank you so much. This is a powerful song. Powerful song. Ndetenda tumaitiro zvakanaka. Tobatana after this break. Are you an aspiring radio presenter? Do you love radio? Do you want to take a chance and try radio broadcasting? Do you want to get practically experience in one of the most exciting careers in the world? Do you want to be part of one of the best African online radio stations? Radio 54 is offering you that great opportunity. You will be working with a diverse team of some of Africa's brilliant radio voices. No experience required. Free training on the roll. Email us on 263radio@gmail.com to express your interest or inbox Eric Knight, the General, on Facebook. We will get back to you. Visit www.radio54africanpanorama.com. Chinchebani, into yabantu. Akubizwa ozwayo. Walala wasala. Ulindeni. Playing only the best music in the world. This is your #1 radio station. Radio 54, Radio Africa. This is my story, my testimony. My testimony. Yokutumira shijota mutara shindisakatse. Inipukunyu shangu, yapukunyu swanedenga. My personal defender, the great one in battle. Gracious warrior, he fought for me. It is my story, my testimony.
makwai akandizuva nerudo wana eza semona jena ngai Mungozi mwema ye Mungozi mwema ye It is my story, my testimony My testimony This is my story, my testimony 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 My That was Jennifer Manenimeya nekambo kanonzi iko My Testimony abuda mudariro kanekamba kanaika kanonditira zvakanaka naika. Stay tuned for more. You're jamming with the hottest DJ. You're listening to Radio 54, Radio Africa, African Panorama. Let's get ready to rumble!
kubva paalbum rakanziro Rocket Prayer. Her name is Zanele Munyanda. She's a South African and she's got a brand new album entitled Rocket Prayer. Above all, what a powerful song from Asake Munyanda kana kuti Zanele Munyanda. Ndabata inini kamufundisi tsitsi goba kavuka tema and no wonder why uchikomborerwa just because you give. No wonder why your blessings are overwhelming. No wonder why you don't let anything. No wonder why your blessings are overtaking. No saka mujiro. Ndambozvitaura inini kandichitanga chirongwa chino ndikati
Remember kuti pese paunongo uchishare nevanoshaya, paunongo uchipa vanoshaya, usina ari kukuona kana kuti usina makamera, usina mavideo ekuti nyika yese izoona kuti uri kupa, that's an altar uri kubenka kumusoro kudenga naika. Ndakataura ndakati you must have a reason for God to keep you alive, to protect you, to guide you naika. Zvinofanira kunge zvine chinango kuti why Mwari vachikupa mukana wekuti urarame pano panyika panenge pauya matambudziko anenge achida kutora upenyu hwako. Kazhinji unoona mumwe anorwara ari pakoma panguva yakareba achitosurvive, achidzoka achikutarira kuti Mwari vandipa mumwe mukana. Anotokuudza even nemarevelations anga achiona ari pakoma, anokuudza kana nenyaya dzanga achisangana nadzo in the spirit ari pakoma. So zvimwe zvezvinhu zvokuti you are doing in your community nevaunogara navo naika, Mwari vanokurangarira, Mwari vanokusumudzira naika. Mwari havambofa wako kukanganwa mufunge. Mwari ipapo ndinotenda kuti Mwari havambokusiya. Chese chaunoita mufungeka Mwari vanorangarira, havatombokusiya wakadaro. Usanyeperwa ukanzwa vanhu vachiti hanzi uri kutambisa kana kuti uri kudyirwa mari or whatever. Ziva kuti uri kuitira ani uye ziva kuti uri kuzviitirei naika. Haigona kuzviita kuti vanhu vaone kana kuti vakupraise kana kuti ubude munewspaper kana kuti ubude paTV naika. Ziva kuti uri kuitira Mwari, nekuti rimwe remazuva izvozvo zvichaita kuti Mwari vakurangarira. Even vanhu mucommunity vachave netestimony about you. That's a Pastor Dzichangoburwa Show. What a powerful song. Ine message anenzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Ipapo takatogara panapa pachinhu chevanhu mufunge maaltars atiri kutoreza iwaya. Tichipedza papapa tiri kungoenda unotenda kuti Mwari maita basa nemukana wamandipo wekuti ndigare 3 hours paredhiyo tichiparidza shoko kupfurikidza nemi manzi naika. Ivava vaindi vatiri kuti ngavazikanwe ivavava. Hapana zvavanazvo zvavakatumwa nazvo naMwari zvekuti tiri kuti basa ngarienderere mberi. We are supporting the work of God. Mwari vanotirangarira naika, vanotirangarira Mwari. Mwari ka aiwa, Mwari ka aiwa, Mwari ndinomutya. Mwari aiwa, Mwari ndinomutya. Anything, my brother, your blessings are overtaking. That was Pastor Dzichangoburwa Show mabuda mudariro nekambo kanonziko No Wonder Why. Mudariro Magdalene Muriro aka Gogo Muriro, our golden girl. Anzi ndiyo nguva yekutenda Mwari. Mwari vakusumudza mufunge. Unofanira kuona nguva yekutenda Mwari. Hakunongogara uri wekuchema chete pese pawapfugama kunamata kuboha, pese pawagara kupfugama chete kuchema. Wana nguva yekutenda Mwari, pane zvakanaka pane zvakaipa, uinazvo usina, tenda Mwari nguva dzose. Muri yangu yakura, muri yenyasha, dinotenda Mwari, vana vangu ndevenyasha, vana ava ndevenyasha, vana vangu
zvinochinja. Manzwanani hapana imba pano, panodiwa bachela. Try next door. Kuroja uine vana vakawanda. Echo Satani kundishanyirawo nezibhegi rizere matrix. Neshamwari dzangu tava kutofurirana. Handei mhiri kwamakungwa kunoenda ndege, kusingadzokwe-dzokwe kuseri kwemvura zhinji. Ovana moyo waramba. Vakomana vakanga vakayaruka zvavo, vati tusikana utwu twaiva tudiki-diki. Ndianiko munyika ino waungavimbe naye kumusiyira mwana musikana anokosha kunge chikwama, achiziva uri kure kusingadzokwe-dzokwe. Munyika ino ine vamwe varume vane utsinye, vanobhinya tusvava, vanobhinya vana vevamwe, vachisiya vaine hosha. Handidi nevana vangu ini, handidi. Ndainongedzerwa mugotsi Mwari, ndairehwa nevavakidzani. Ndakati kwete, handicheuke muridzi, zvikuni munzeve, maziso kumberi, bizi kuendesa vana kuchikora. Mwari wangu. Ndinotenda Mwari wangu, ndinotenda mweya muchena. She's a legend. Naika vanetwaiwoka gogo muriro. I remember last time ndichita navo interview vakataura ivo kuti vane about 35 years vari music industry. Naika vakatanga kuimba kana kuti kushanda nana the late Edwin Hammer. Ndofunga vazhinji munovaziva. Naika vari mumbare ndoko zvakatangira ikoko. The stream yana Safirio Madzikatire and Don Gumbo and Isaac Shirwas neimwe timu yese yamunoziva yakabuda nemumbare. Naika ndichaita kuti vagoya pano pachinhu chevanhu tigonzwa kuti zvekare zvakamira seuye vakatirongera zvipi. Naika that's Magdalene Muriro, vachiri active mfunge, vachiri kuimba, vachiri kushumira Mwari. Naika kambo kanonziko ndinoda kutenda Mwari, ichokwadi chavari kuimba, ichokwadi chavari kutaura mufunge. Kana une vana especially muno muSouth Africa kurenta kuri kudhura kurenta. Naika awiwa neimba kana une vana otodzwanze panapa hapana imba. So hanzi vana dzoserai kuZimbabwe kana kuti musabereke vana. Ndozviri kuitika muno muSouth Africa. Amene kune dzimwe nyika mufunge ukaona watopinzwa panenge panzi pari kudiwa vana, ka make sure kuti i1 room yauri kugara nevana vese ende muchabhadhara mazimari akawanda. Ndozviri kuitika. Naika ichokwadi chavari kutaura gogo muriro. Uye hapazi pose paunokwanisa kusira vanhu kuti vagare nevana vako. Naika hazvina kumira zvakanaka, especially vari vana vasikana. Ndofunga manzwa gogo muriro achitaura kuti kune vamwe varume vekuti ukavasira mwana vanotoona chance, vanotoona mukana wokumuita mukadzi, vakutomubhinya mwana nekuti vari kuzoti uri kure haudzokezve kumhanya. Naika so it's better kuti ungoremerwa nenyanga dzako mufunge, asi zvichikukostera zvako mufunge ndio zvazvinoita. Asi zvakadaro mufungeka Mwari vanorangarira mufunge pane zvese zvatingaitirane, pane zvese zvatingaite nyangwe in the kingdom of God. Mwari vanorangarira, Mwari haadye chemunhu. Bishop Jonas, listen to this.
Sira gorari vakanganwa Nimwari anorangarira Nimwari anorangarira Nimwari anorangarira Nimwari anorangarira vakabuda rumwe avaprofita vakamukanganwa makore namakore kusvika nguva yakwana yokurangarirwaka ndimwari anorangarira ndimwari anorangarira sekutaura kwandamboita inini ndikati ninika pane zvese zvaunoita mufungeka haikona kuti nyika ikuone kana kuti nyika ikupembedze naika haikona kutsvaga mavidheos haikona kutsvaga makamera kakuti vanhu vazione nyika dzese kuti uri kupa kana kuti uri kuita chakanaka naika ziva kuti mwari ari kumusoro kudenga ndiye anofanira kuziva uye nekuona nekuti nerimwe remazuva achakurangarira nekuti ukada kuzviita pamberi pevanhu nerimwe remazuva vanhu vachakudzikisira naika vanokudisappointa mufunge iwe uchiita chakanaka naika asi mwari havambofa vakakudisappointa. God is always faithful all the times and he will remember you when you are at that time when you say things are not moving at all and nothing is happening and God will make a way where seems to be no way. So ziva kuti mwari vanorangarira mufunge mwari uyu mwari andigone naye naika. That's a Bishop Jonasi. Mwari anorangarira kubva kuAmerica uko. How is USA? And notenda kuti muri kutinzwa zvakanaka ikoko naika. Thank you so much for tuning in pa Radio 54 African Panorama. A brand new release. The hottest new music. For the first time ever pano pa Radio 54 African Panorama ndabata ininika Leopoldly brand new track yavo ka iri kupisa ichangobva mukuburwa kamba kanonziko weminana ndimwari weminana. Listen to this song. Tora kambaka ukaite kako naeka chekuti pesa panongwanzwa kuti uda kutaura nemwari ka shandisa kambo ikaka unoitirwa zvakanaka. Murimwari, murimwari, murimwari weminana mwari. Murimwari. The hottest new music. A miracle working God. Your name, Jesus. You are a miracle working God. Nobody like you, Jesus. You are a wonder. You are a miracle. You are a miracle. Working God.
What a powerful song, what a powerful song from Selo Podlik. Ari popa YouTube naika, atora kambaka naika. Asina moso kuti wakaremerwa, asina moso kuti urikushungurudzika. Ukangotora kambaka ukangotanga kuridza so, opotanga kunamata uchitaura na baba wako so. Aunonzwa zvinotanga kuendeka naika zviedze andinogara ndichizviita mufunge pane time yekuti unonzwa kuti environment yachona haisi kuita zvinhu zvacho zviri kuita kunge zvisiri kufamba. So if you play this kind of music and declaring kuti mwari muri mwari vemunana, chokwadika mwari vanoita munana mufunge mwari uyu ikoyo muedze taura naye, taura nababa wako mufunge. Ndinoziva mwari uyu zvaanoita mufunge. He is faithful to do things exceedingly abundantly above all things that you imagine or think of. Ndo zvaanoita mwari ndinomuziva inini, featuring Asake Munyanda and Edna Gugumoyo. That's Tenda Ichazika for you. Chebutsu ndomuziva Jesu. Revival music. Listen to this. Takabviswa mumarombo, takabviswa mumbare. Not kuti mbare yakashata, unongochitarisirwa pasi kunzi vemumbara matsotsi ega kuna zvinobuda mufunge. Yeso tiri pano raika, tiri kurumbidza musiki. Listen to this and be revived today.
just jamming with the hottest DJ. Non-stop music, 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 music. Chandinoziva inini Mwari uyu hana nhoroondo yekukundikana. Paunongochifunga iwowo kuti waparara zvapera mufunge iye Mwari ndo paanotangira mufunge. Anokusimudza uri imomo makashoreka pakatukika ipapo ndo paanobva yobva aiti ake manyawi Mwari. Mwari uyu ndinomuziva naika. I am a living testimony. Inini ndiri pano naika. It was not easy. It was not easy. Vabereki kuti vatipe chikafu chekudya. It was not easy. It was not easy. Asi toda kutenda Mwari nepavatisvitsa nezvavari kutiitira mufunge. Anasitenda ichazika revival music ndomziva Jesu. Are you an aspiring radio presenter? Do you love radio? Do you want to take a chance and try radio broadcasting? Do you want to get practically experience in one of the most exciting careers in the world? Do you want to be part of one of the best African online radio stations? Radio 54 is offering you that great opportunity. You will be working with a diverse team of some of Africa's brilliant radio voices. No experience required. Free training on the roll. Email us on 263radio@gmail.com to express your interest or inbox Eric Knight, the General, on Facebook. We will get back to you. Visit www.radio54africanpanorama.com. Chinchebani, into yabantu. Akubizwa ozwayo. Walala wasala. Ulindeni. Playing only the best music in the world. This is your number one radio station. Radio 54, Radio Africa, African Panorama. Ooh, yellow. African tribe. What I pray for, what I pray for. What I pray for, what I pray for. Hear my prayers, oh Lord. Is why you made so yeah, because no matter what you do. Let us open our eyes and pray. I pray for the downtrodden, for those in darkness and the helpless. I pray for those who have been betrayed by the clergy and the politicians. I pray for those who think salvation, blessings will be for those who stand behind the pulpit, those pulling none from the pit. I pray for perishing preachers to repent and see the Messiah lifted higher. Those who say, bring a seed if you want your life to be lifted higher. Not mentioning that it's all about the Messiah. Yeah. What I pray for, hear my prayers, oh Lord. Is why you made so yeah, because no matter what you do. No matter what you do. No matter what you do.
Yeah, Christ's death was his greatest achievement and God's greatest act. The power of love conquered the love of power. It was no mistake, no misfortune, and no accident. Christ was not a martyred victim, but a mighty victor, what champion with God's hero. The Father in heaven sent him to hunt out and destroy the devil and evil. A great David faced a great Goliath. The Son of God overthrew our greatest enemy, sin, and our final four death. The word ran true to form when it crucified Christ. God also ran true to form in what he did about it. He turned red blood into royal redemption. Men took a lovely tree, he stripped it out and twisted it into the stacked beams of the cross. It was their logo of yet. Yeah. What I pray for, hear my prayer, so Lord. Is why me tanda so hear me now my joy do. That's my brother, the man of God, Manfranco, the rape preacher. And what I pray for, Mari anonzwa minyengetero mufunge. Akuna zvinoramba ukangotaura na baba vako chete vari kumusoro kudenga uko. Aiwa Mwari vari kuseri kwezuva uko vanopindura naika. Thank you so much, Manfranco, the rape preacher. Thank you so much. Na Jesu, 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 Senhor mama, na Jesus, Senhor mama, na Jesus, Senhor baba, na Jesus, Senhor baba, na Jesus, na Jesus, na Jesus, na Jesus. Oh,
is possible with you. Know that God, we have been assured to you all things are possible. In the name of Jesus, are possible. It is done. The same yesterday, today is done, and forever. Thank you, Lord. We thank you, God. There is nothing too hard for you, God. Calling an assurance, there's nothing too hard for you, God. It is possible. Hallelujah. We have been assured. Oh, Rabos, Kata, Rabahas, Nezekai, Maro. It is done. It is done. Kaemahas, Onamasa. Valima, Mosahan. We bless Alabahasa. Kariana Labahaso, Telebes. Limeme, Sakayamaro, Talabahana. Valina Mahasu. Ranena Mahaso, Kata, Talabahana, Talabahasa. Talabasi, Kate, Labasu, Kate. Korea Mahasu, Marama, Manguna, Kandalabasakaya. Father, we bless you. Father, we thank you. We call it an assurance that everything is possible with you. We have an assurance that whatever we ask in the name of Jesus Christ, it is done. It is done. It is done. We thank you, Lord. Nhasi ndiri kungonzwa kuti tingosimudzirana pamweya naika ndinoziva kuti tinosangana nezvakawanda muupenyu zvatinosangana nazvo mufunge. Vamwe vanozosvika pakuita masuicide vasina vekushare navo, vasina vekutaura navo. Asi zvimwe dzenguva zvinongoda kuti ungonzwa uvepo hwaMwari, ungonzwa ushumiri hwaMwari mufunge. Zvichida masongs anogona kushandura situation iri pauri right now. Hazvina mhosva dziri kubva kubasa kana kuti wakagara pamba wakatandara zvako, Mwari ane chekuita newe mufunge. Whatever you are asking God to do for you, and just know that he will do it for you. Zvinoita, hakuna chinoramba, nothing is impossible. Haikona kunyeperwa naika. That's pitso pilani muhlangani kamba kanonziko zvinoita. Hallelujah. Thank you, Jesus. Counting my blessings one by one. I'm counting my blessings one by one. Counting my miracles
counting my blessings one by one, counting my miracles one by one. See, I have joy, peace, and happiness. And while I'm still counting, He's done it again. See, I have joy, peace, and happiness. And while I'm still counting, He's done it again. See, I have joy, peace, and happiness. And while I'm still counting, He's done it again. See, I have joy, peace, and happiness. And while I'm still counting, He's done it again. Are you ready? Here we go. Count them more. Count them more. How many more? Come on. Lift up and give Him praise. Lift Him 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 up and give Him praise. Oh, lift Him up. Lift Him up and give Him praise. Oh, lift Him up. Lift Him up and give Him praise. Oh, lift Him up. Lift Him up and give Him praise. Oh, lift Him up. How many of you are still counting their blessings day by day? When you're still thanking God for those blessings that He have given you, whatever He has done for you, and you're still saying, glory, glory, I thank you, Lord. As soon as you finish your prayer, you'll find out there's another one coming again. Mdara rukuserwezwa nakumira zvakanaka naika ndozvatinoita naika kana tiri paRadio 54 African Panorama. That's Obet Mazivisa, song entitled Counting My Blessings. Are you counting your blessings today? Keep on counting them. Keep on counting them. Right, next one is coming from Maverick Kuya. Anzi Munopindira. Non-stop music, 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 music. Dinomuti baba anonditi mwana zose anonditira arambe akanyarara mwari vanopindura avarambe vakanyarara mwari Yeso vanopindura amurambe vakanyarara iyemi mwari unopindura patinochema vakanyarara mwari iyemi Yeso unopindura pasinotiremera vakanyarara iyemi mwari unopindura amurambe Yeso mwari munopindura katiende kunganga
kutaga mushonga tinaye anotiwira zitanake izoshamisa anorwira ondo arambe Jesu amurambi makanyarara iye mimari katinodana Jesu amurambe munotirira mwari tinouya namotedo amurambe kotema kwa muri Jesu amurambe Non-stop music. Radio 54 Africa Underlies. Shedera kuna mwari ndiye ane minduro kana kuna Jesu ndiye ane minduro iwe shedera ndiye ane minduro makanzwa kekutanga zvekare kamba kapano kapachinhu chevanhu anoitwa eka Maverick kuuya munopindura. Ichokwadi Mwari vanopindura mufunge, haikona kunyeperwa uchiendeswa kusiriko mufunge. Mwari avambokusiya wakadaro. Munoziva kazhinji zvinhu zvinoramba kushanda mukati meupenyu hwedu nekuti hatisi kuziva the right choices to take, or we are not doing the right prayers, or tichine zvatakabatirira zvatisati tanyatsosiya, yet tichinamata tichidana kuna Mwari. Ita kuti ukama hwako huve pedyo naShe, relationship yako ive yakarurama naMwari. Hakuna chinoramba mufunge. No one is perfect, but God is love. Mwari ndiMwari vane tsitsi, ndiMwari vanoregerera. Dana kwaari, Mwari vanotichengeta, Mwari vanotisimudzira. And thank you so much Maverick kuuya munopindira, exposing the hidden talent. Mamuziva Maverick kuuya, ende munomutsvaga paYouTube, munomuwana naika, mubva makomborerwa naika. Ndozvatinoita pachinhu chevanhu. Ndabata inini kaloshia chwai. Hanzi Mwari uyu wandisimudzira. Wasimudziro here? Misha Jambo, zviri sei? Ndara wangu. Mwari ari kukusimudzira yanditya. Awa ndinozinzwa kana muri pachinhu chevanhu ndinonyasinzwa aiwa. Mwari vane zvavari kuita naika. More life, more grace upon your life. We appreciate you, sir. Ndiani waita Yesu, ndiani wandikomborera namodza indiwira kuedza kubatanidza zvose asi zvakaramba nekuzosiva Jesu asina sinda vana baba zvaringana ini ndofara Jesu vandisunungura ndaive murima mandaisaona chiedza asina sezvanaka iye zvaringana ndinokupeiko baba handikwanise kutenda upenyu hwangu washanduka ndinotenda baba baba
Jesu wanisunungura inini. Diani waita Yesu. Diani wanikombolera ini. Yesu ndakachiona akanga kabatane mari dzanguka semuna savana Yesu ndakachiona Yesu apinda mupenyu wangu ini ufumi wangu votongaka oh Yesu apinda mupenyu wangu ini muri yangu votongaka abasangu tonga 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 upenyu wangu tonga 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 muri yangu tonga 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 Satan timiramba Yesu wafurara sopa Yesu wansungura ili dekaro chema amata mziko Yesu wansungura Yesu wansungura yakafura nguva yekuchema yakafura nguva yekushandiswa vava nguva yamatestimonia inoi nguva yekupupura mukandiona ndichifara kudai mukandiona ndichimurumbidza Jesu pane zvakaitwa naBaba nasi ndodya tafura yangu vavengi variko Anzi nguva yekuchema yakapfuura yanguva yematestimony naika yanguva yematestimony ichokwadi adzasoloshiya chiwai Yesu wanisunungura Yesu wanisunungura ini aniropafadza Alright, tupfurira mberi pachirongwa chino naika Dzichangoburwa moteregerera musivana nhasi vateereri tanga chifanonge chikurukura kane nevakomana vanodaidzwa nokunziwa Nhira Brothers asi nekuda kwenetwork naika hatinonge tichikwanisa kunge tichikurukura navo tinovimba kuti next week zvekare naika tinobudirira kuti tive tichikurukura navo naika definitely will push kuti zviitike naika will try by all means plan A karamba pane plan B pane plan C zvinoita chete nothing is impossible hatikundikane naika panguva ino gara tipfurire mberi ndabata inini ka UFIC choir ladies hanzi anochengeta
What a powerful song, what a powerful song from UFIC Choir featuring ladies in worship. Hanzi anotichengeta maika. Mwari uyu anotichengeta mufunge. Kubuda nekupinda kukwira nekudzika mufungeka. Mwari anotichengeta. Tiri kuno ku Cape Town. Vazhinji vanoita mabasa Uber, Bolt and so forth kuti variritire mhuri. Asi vazhinji vachona pavanobuda mufungeka vamwe vacho havatozombokwanisi kudzoka kumba zvichida vanorequestwa nembavha vobva vapfurwa vobva vafira ipapo. Asi vamwe vanodzoka unobuda uchienda kubasa hausi kuzivawo transport yauri kuendesa kubasa kuti inosvika here kana kuti haisvike zvichikonzera kuti urege kudzoka kumba. Amai vanenge vakatarisira kuti baba vari kudzoka asi unozonzwa yave message kuti ndozvaitika. Mwari vanotichengeta mufunge. Hakusi kugona kwedu kana kungwara kwedu mufunge. It's only by the grace of God that we live. Tinobuda nekudzoka nguva dzose. Zvakadaro nyangwe zvinhu zvakaoma sei ngatishingirire mufunge. Mwari uyu ane chekuita neupenyu hwedu naika. Mushikuvaziera vakomana ava CCIP Mbare Voices akamba kanonziko nganganga. Hanzi nyangwe vanhu vakakushora vakakuseka vakakuita sei shingirira. You are a child of God. Listen to this.
African Panorama. Playing only the best music in the world. This is vakomana vanobuda nepambara panaika parufaro stadium paipai ukangosuka parufaro paseri pe-fm paipai ndo pavari vakomana vakasisiep a voice of mbare. These guys, they've shaped me, they've molded me as a musician naika. I'm proud of these guys and ndotenda mwari nekundisanganisa nevakomana vakaita kuti career yangu ive iri pairi zvanhasi naika kuti ndizive kuimba naika ndikwenenzverwe zvakaitwa kupfurikidza nevakomana ivavava. This was the first album randakatanga kurirekodha inini personally neCCAP Voice of Mbare patakaita remix yekambo ikakaka kanonziko nganganga. Pane third remix yakaitwa live DVD ina Pastor Charamba na Minister Michael Maendere. And currently they're working on another album zvekareka nema-founder members ana David Banda nevamwe vese vakatanga CCAP Voice of Mbare naika. So get ready, they are still around. Zviri kuuya naika kubva kuvakomana veCCAP Voice of Mbare. Who doesn't know CCAP Voice of Mbare? Ukangonzwa kambo ikakaka unobva wavangovaziva naika. Ndangoti chimboyeuchisana naika kuti they are still alive. Pane vamwe vakambondikumbira vakati takambonzwa kuti you are a member of CCAP Voice of Mbare. What's going on? Ndosaka ndati pane zviri kuitika naika, pane zviri kuitika. Listen to this one. Akanaka kanonziko kufamba na Jesu kubva kuCCAP Voice of Mbare.
music, music, music. Timadya manonoko naika masvika nguva iyeka yekukokotedza zvasaririra naika nokuti chirongwa chiye naika chakunopera naika kunoda kutumira mimhanzi yavo kana vari vaimbi makasununguka kutumira mimhanzi yenyu padzichangoburwa livestream at gmail.com dzichangoburwa livestream at gmail.com. kunonoda kutiteera kamunokwanisa kutiteera kapadzichangoburwa Facebook page dzechitendero Facebook page tendai chazika page yangu iripo yakanzi tendai chazika munokwanisa kunditeera ipapo naika paRadio 54 African Panorama Facebook page munokwanisa kunditevera ipapo zvekare muchiona information yakazara nekuda kwe-radio station ino nekuda kwe-station ino kachinhu chevanhu munokwanisa kuona ma-updates ema-shows ese ari kuteera broadcasters ese information yese munoiwana ipapo paRadio 54 African Panorama Facebook page iri tinaika muchange muchiona zvekare ka show inoi paYouTube yatendai chazika. So keep on following us nekuteerera ka mashows ese Radio 54 African Panorama pa www.radio54africanpanorama.com www.radio54africanpanorama.com. Ndotenda timaitirwa zvakanaka naika. This is CCP Mbare Voices kamba kanonziko kufamba na Jesu. Song inonifungisa musi watakairekodha pa Grammar Records apa tina Peter Mparutsa. I remember achitaura kuti drama yenyu akomana hana simba makumbo aka hana simba anofanira kuende kugym. So we to hire another drama akauya kuzoridza song iyo inonzi kufamba na Jesu. Even akaridza album rese anotwa ye Bobby now based in the United States. Ndi akazoridza album iroro drama yedu akaramba zvanzi anofanira kuende kugym hana simba naika. That was Peter Mparutsa for you. Right, it was my pleasure to host you this morning, this afternoon, this evening, right? Drokutenda ine kuteerera kapachinu chevanu all over the world. Ndinoziva manga makateerera kunyika dzakasiyana siyana naika. Thank you so much for tuning in. Let's meet again next week, same time, same place. Pano pachinu chevanu naika. I'll be back. Nichikupai chirongwa Dzichangoburwa, exposing the hidden talent. Ndozvatinoita naika muitirwe zvakanaka naika. We love you so much. We appreciate your support. Without you, that's my listeners, Radio 54 African Panorama, Radio 54 African Panorama WhatsApp platform, nepa Facebook, hakuna chinu. So thank you so much for tuning in. We love you so much. We appreciate your support. DJ TC ndaenda ini ndokusema katereraka. The last single track, yes, CCP Voice of Mbare, featuring David Banda and Pichu Lume from Diamond Musica. Kabakano nziko zarura moyo, karipo pa YouTube, video yachona iripo, manya unoona naika. CCP is still around, vane zvizhinji zvari kuti gadzirira. So stay tuned and be blessed. DJ TC signing out. We love you so much. Bye bye. Jesu apinde mambo wako salamu sana moyo wako mtendere Jesu apinde ale mambo wako Hallelujah, Hosanna,
ndinoda kufamba nemi. Mwari wangu ndinoda kufamba nemi. Mwari wangu ndinoda kufamba nemi. Ndinoda kufamba nemi. Ndinoda kufamba nemi. Kufamba ndega ndinobaiwa, nzira yacho ine zvinyavada, ndikafamba ndega ndingarumwa. Ndinoda uvepo hwenyu Jehovha, muripo ina ndivhunduke. Mwari wangu ndinoda kufamba nemi. Mwari wangu ndinoda kufamba nemi. Ndinoda kufamba nemi. Ndinoda kufamba nemi. Amukwidza makadza orema, kuti ndikwidze izorema. Ndibate ruoko tigoenda, ndibate ruoko tigoenda. Vamukwidza makadza orema, kuti ndikwidze izorema. Ndibate ruoko tigoenda, ndibate ruoko tigoenda. Mwari wangu ndinoda kufamba nemi. Mwari wangu ndinoda kufamba nemi. Ndinoda kufamba nemi. Ndinoda kufamba nemi. Vambaine, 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 Jesu, vambaine, vambaine, ndinosvika tete. Vambaine, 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 Jesu, vambaine, vambaine, ndinosvika tete. Mwari wangu ndinoda kufamba nemi. Mwari wangu ndinoda kufamba nemi. Jesu ndinoda kufamba nemi. Jesu ndinoda kufamba nemi.